Madokachere hokwedu tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochisere mumwedzi wagumi guru. Ipapa wakomana pakaita kunyangariwa. Hurumende yagoburika ikati kuregai kuterekera zviri kureketiwa zviya kuti kwai kuno gwaro rakaendesiwa naChiwenga rekureketa zviri kuitika nezviganhanda kwai aivaba kuribe zvakadando siyanai nazvo ende vanhu vakutotekedza gwaro iroro akutovaboya tikavaboya tovasunga nomutemo zvichikuita nokutekaedza zvinhu zviri pamutemo regai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichitekaera sei zvinenge zvina nokupi asi pano nyaya apo kureketa kuno bitumen yagotoburika mhando ichiita kuchema kuti makuti kuwadzisa wakomana zvomuri kureketa zvokuti takanzi tigobhadhara mari kuna George Gowamatanga paripe zvakadando ko pane pawagobvuma chere paribe mabvumiro awagoita ipapo. Regai tione zvedu kuti zvinenge zvichitekaera sei nokuti pakanyangariwa chaiko asi tinoramba tichirenga tichikunyepai kuti zvirikutekaera nokupi. Tiri kuita kufara kupembera chaiko mhanduwe kureketa kuno wabi edu muSouth Africa mumu ano mapepa oZTP aiwa itai kutambarara mhanduwe itai kutambarara kusvika mwedzi waChiwabvu wogore ra2027 waingidziwa nomwedzi 10 wandorimo wasati waziva hawo kuti zvichatekaera sei zvaakuzodini asi regai tigoramba takazviringa izvozvo kuti zvinenge zvina nokupi chaiko tinenge tichikunyepai ipapo. Hemeni Mashaba agotoburika mhanduwe achiita kupaumba kupupa furo mumuromo mhanduwe kuti kwai wapuwirwe waingidziwe mwedzi yekugara munyika yedu tikudaba kuti wagare tikuda kuti ipapa tiri kutonamatira kuti dai watopuwa zvitupa mhanduwe munhu wese ano mapepa oZTP obva anonzi zvitupa woziva kuti pachiribe chokuchema munhu unenge waringana unenge wanaka. Regai tione kuti zvichakoneka chere zvichaitika chere kana kuti zvinenge zvina nopapi. Toramba takaringa tichizokunyepai zvedu. Wamunangarwa waenda kunyika yoKenya kuguta roNairobi ipapo waenda kumusangano wokomesa. Regai tione kuti zvinenge zvichitekaera sei. Musangano uyu unobatanidza nyika dzokumabuda zuva nonyika dzasi kuAfrica. Regai tinenge tichiona hedu kuti wakutekaera sei. Kana kune zvimwe zvaburika tinenge tichikunyepai. Ipapa zviri pachena kutoti Chiwenga ndiye anenge ari kutonga pamunangaro wasipo kudare. KuMorton Jeffrey kunonadziwa nokupepetiwa mvura yokuguta roHarare zhinji yacho kwaendesiwa mari yanzi nehurumende igotenge pombi mhanduwe dzinoita mamiliyoni mapfumbamwe mazana masere ozvuru $9.8 million pachirungu. Kwai watodaunzi watenge kuitira kuti wakone kugopomba mvura zvisvino kuitira kuti nokuti pari kunadziwa pokare ipo paMorton Jeffrey wari kuda kuzama kuti vanhu vafungidzira kuti zvavagopanana basa rekuisira pombi dzomvura dzokujusa dziya zvichatekaera zvisvino. Regai tirambe takaringa mhanduwe tirambe takaringa ipapo kuti zvinenge zvina nokupi. Tinoramba tichikunyepai zvedu. Vanhu vanoringa zviri kuitika vagotoshamisika kuti tendai biti zvaanenge akutoita kunge achamirira energy mutodi panhau yokubisiwa kwaenergy mutodi mudare reparamende kukomiti kwaanga ari kutungamira. Watenzi pakaita kunyangariwa ipapa biti agotoreketa akati aiwaba inini gorisiyana inini ndiri kutoita kumirira bumbiro romutemo nekuti ndiro ratinoramba rinochengetedza munhu wese kureketa kuno. Aiwa basa rokubeta riba anoziva mhanduwe. Maziva kuti mazuva apfuura biti ndiye agoita gweta ragono. Regai tirambe takaringa zvimwe tinozvikuisisa kana tisiri magweta. Gurukota rinoringa nozvofundo yevapwerenya torerai moyo agoburika achiti ndikuda kuziva kuti vanhu vakuvhunduka kuti tagoreketa kuti takavaka zvikoro zvinosvika mazana 500 gai ndikutsanangurirei agotsanangura zvikoro zvaatsanangura zvinopfuura mazana 200 chaiwo kana 150.
ko mamwe mazana ese wakayaboyepi aribe kuzoreketa kana kupindura kana kudini, unotoona kutoti wajaira kaakunyepa kuno ende ipapo wanga watoreketa nezvikoro zvakawakiwa nemacheche, zvikoro zvakawakiwa masangano akazvimira egani, zvikoro zvakawakiwa nedzimwe nyika munyika medu muno asi kana wachireketa unenge wari kuita unge zvinonzi ndiwo wakawaka iwo wega ndiwo hurumende. Vanhu ava idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Apawo wakomana ng'ombe dzahwara kunzvimbo yeBeitbridge paya kwaita chirwere chemahwanda foot and mouth pachirungu, pakanyangaritsa kureketa kunoti kufara zvedu kuti wandososera wakati aiwa ng'ombe ngadzireke kuburika munzvimbo yeBeitbridge iyoyo, tione kuti zvinosvika papi. Tinoramba takazoringa tichikunyepai zvedu. Kureketa kuno wakomana ozinara wagotoburika wakati gorekai ofungidzira kuti makangwara, nokuti paribe kungwara. Kwai hwendo huno tirikuda kunyepai kuti paribe munhu anonzi chino mazuva kana mutero wapera. Kana mutero wapera unotofanira kutenga umwe. Chinondoitika basi unopuwa nguva yekuti ureke kugobhadhara choupenzi uri mwedzi mubodzi. Asi kana mutero wapera, ukapera nyasi mutero, bva watoenda koobhadhara nekuti unotopuwa tikiti ipapo nemapurisa. Wakomana tikatirambe tichiringa. Nyasi uno mukadzi waChiwenga anga ari kuitawo wamboda kuita giresi mugabe makore anga ari kutonga mugabe hwokuita kuenda kuSt Giles kunobatsirwa vanhu kuti vapore. Akaenda ikweyo akati tiri kuita musangano wekusimudza homwe yokubatsira kuSt Giles. Wakomana tikaitiwo ipapa kuti zvinosvikepi, ticharamba takaringa zvedu. Muimbi anonzi Busy Signal kwaya arimo munyika auya achainga achiimba kumutambo unenge uri kuitiwa kuKadoma panopera Svondo papa. Wakomana zvavo wabi yedu zvavo mazuva achitekaira nyika, mazuva nemazuva akagara hache. Aiwa zvezvino regai tirambe tichiringa kwazvinoperera. Uyu wokugoimba idhipfe mhandiwe agonza nekambo akanenedzewa noZANU-PF futi ndiwo wakaimba iwewe ukukonzeresa kari kunyomba mutungamiri wenyika. Orerere kuna agotoburika mhandiwe achisha kutoti ndiribe kuimba kambo ikako, vanhu vari kuseenzesa AI kunyepera kuti ubva watoona kutoti orerere paribe chisvino apo. Regai tirambe zvedu tichiringa kuti anoperera kupi. Tinoramba tichikunyepai. Tiri kuringa dzomutambo kureketa kuno koiyeka McDonald Makuwe anobata bhora. Wakomana wokuchaiwa nakochi wache agotoburika achinyora tsamba mhandiwe kuti kuripe zvakadando kwai iyo ruoko rakochi ndo rakasimuka rikaenda padama pangu. Idihwi unobva waita kusaya kuti kohoko wakomana wabati wapfuti chere kana kuti chii chinoita kuti munhu asvike pakudando. Regai tione zvedu kuti inopera sei. Apawo uyu mufana uyu wozifa iye Nqobile Magwizi agonzi aisiwa kuboka roFIFA rinoita zvokupa mazano zvinochokuita nokutengesa zvinhu nokutengeserana. Regai tirambe takaringa kuti zvinoperera kupi zvakadando. Toringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa mukwanazi agosimuka akati wakomana munokwana mese, ndikati zvii. Pakaita kunyangariwa ari kuita kudurura mhandiwe, kudurura mafaira, kudurura mazita, kudurura zvese kuita kutanika pachena chaiko kuti apa ari kureketa zvachinodaro paramende. Pane nyaya apa. Asi regai tirambe tichitenda kuti zviri kuitika zvakadandipeno zvichaita kuti uori huite zviri nani. Tinoramba takaringa. Macheche omuSouth Africa agosimuka akaenda koratidzira mhandiwe kuti kwai kuno komisheni inoringa inozvitendere iyo ida kuti iise mitemo inobopa macheche. Wakomana kana zvikadando kuno vazhinji vachachema kana nokuti vamwe vangu vari kubva vaita pfini chaiyo, pfini yopfene.
regai tirambe tichiringa. Apa izvezvi waRamaphosa kwaiva ari kuIreland ndiko wagotekerera, wachibva ikweyo wachazoenda kuBrussels. Aha, kuno musangano uri ikweyo. Regai tione kuti inopera sei, zvinopera sei, zvinonangika sei, tinenge tichikunyepai. Apawo Gauteng kwai mangwana wanenge wariko, macheche aripo zvawo ipo paTembisa, pachipatara choTembisa, wachinamata mhandiwe kuti mari dzakabiwa peno dzingabenhuke. Hino mhandiwe, regai tirambe takaringa kuti zviri kupera nokupini. Wagotonzi gopfekerai mayunifomu enyu kana muri kuuya kumusangano ikweyo. Apawo Botswana yavhundutsa nokunakidza vazhinji ikati isusu tiri kutengesa unhu hwokunzi muBotswana ano mari yache madhora okuAmerica zviuru 45 ngauye timupe pasipoti, tinochitupa chedu abva atoite munhu wokuBotswana, mari yache ichizosenza munyika medu muno. Heyi zvavo wabi yedu kwedu zviuru 5 basi unenge watopinda. Chad kwai hurumende yache iyo ikweyo kuChadiko yagototi ichada kama nosangano runobatsirwa nomari naiye heri mwanakomana wamambo kuIngirendi yuyu. Pakanyangariwa kwai wagotadza kuchengetedza mhuka dzaunga warifanira kuchengeta dzacho, kunoti chavadaba munyika. Regai tione mhandiwe kuti zvinoenda nokupi. Apa chimwe chimbwasungata chechirungu ipo kuSouth Africa, chimbunu chagouraya vakadzi vairi chikabva chapa mitumbi yavo kunguruve. Haiwa kwai chabvuma chikati handii ndakapa humba idzi kuti dzidye mhandiwe kudya munhu, humba kudya munhu. Paribe zvino apo. Regai tione kuti zvinopera nokupi. Apawo kwai kwabatiwa munhu mubodzi nonyaya yomwoto yokunonzi kumaPalisades kuCalifornia kuAmerica. Wakomana kwai mwoto wacho wanga wakaita kunyangariwa, uri kuita kutekaira mhandiwe hwii kumira. Regai tione hedu kuti zvii zvimwe zvichaitika. Apawo Gala ipapa tikuramba tichitenda Dolly Parton agoburika akati aiwa kuregai kushisidziwa, ndiripo ini ndiri mupenyu ndakagwinya fani. Hwii zvazviri kureketiwa kuti kwai ndinenge ndikuhwara kana kuti ndapfa ini. Tikati aiwa zvisvino regai tione kuti zvinoenda nokupi pamwepo kare. Asi kwanyasi mabuja regai tigumire pano, ndini wenyu mhandiweyo Nhau.